Amen. Amen. Going to start this camp meeting with a question. Chatanga musangano uno nemubvunzo. I'm going to be mean from the very beginning because it's a trick question. Mubvunzo unoti rasisei. Where did Adventism go wrong? Chisavada chakarasika papi. What does Adventism do that's so wrong? Chiko chakanyanyoshata chinoitwa nemasavada. That's left them in 2021 essentially blind. Chakazovasiya vari muna 2021 vari mapofu. To where they are prophetically. Pavari izvezvi panhau dzeprofesi. I want to read Review and Herald. Ndakuverenga kubva kune Review and Herald. It's a famous quote. Quotation inozikamwa zvikuru. Review and Herald, October 12. Review and Herald, October 12. 1905, paragraph 22. 1905, paragraph 22. Starting one sentence in. In reviewing our past history, having travelled over every step of advance to our present standing, I can say, praise God. As I see what God has wrought, I am filled with astonishment and with confidence in Christ as leader. We have nothing to fear for the future, except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. Mukutarisa nhoroondo yedu yapfuura, tafamba nhano dzese dzemberi, kuine chimiro chedu chazvino, ndinogona kuti rumbidzai Mwari. Sezvo ini ndichiona izvo zvakaitwa naMwari, ndakazadzwa nekushamisika uye nekuvimba muna Kristu semutungamiriri. Hatina chekutya nezveramangwana kunze kwekunge tichizokanganwa nzira yatakatungamirirwa naIshe nedzidziso yake munhoroondo yedu. So I'm talking about present day Adventism. Saka ndikutaura nezvesavadha chemazuva ano. And if we were to read this quote as it reads, dei taiverenga quotation iyi sezvainongoreva. If all they did was remember the past, they would never have gone off course. Dei vaingorangarira zvakaitika kumashure, vaisazobuda panzira. So I said it was a trick question. Saka ndati wanga uri mubvunzo unorasisa. So I suspected many people rightly would have first thought of parable teaching and methodology. Ndofunga kuti vanhu vakawanda vaikofunga zvedzidziso dzemaparable nemethodology. That's a good answer. Mhinduro yakanaka. But I wanted us to think about history. Asi ndachida kuti tifunge nezvenhoroondo yapfuura. The Midnight Cry of 2018 was controversial in really just one aspect. Midnight Cry ya2018 yakanga ine nharo papoint imwe chete. It's the message of two streams of information that split this movement. Nhau ye2 streams, nzizi mbiri, ndiyo yakatsemura nepakati. And that message said we need to be media literate. Message iyo yakati tinofanira kunge tiine ruzivo nezvekuverenga nhoroondo izvi. If we're going to understand present and future events, kana tichida kunzwisisa maevents ari kuitika nhasi neachaitika kumberi, we need to look at all the information put out mostly on the World Wide Web. Tinofanira kutarisa nhau dzese dzinoiswa paWorld Wide Web. And learn how to divide truth from error. Todzidzisa kupatsanura chokwadi kubva kunhema. Now in a past simple dispensation,
mudispensation rapfuura. This was put simply as CNN versus Fox. Vangozviisa nyore nyore chiti CNN versus Fox. Two sources that would both claim to be journalistic. Source maviri aizviedza kuti ndeve chijournalism. Now I would like to note that neither source Ndoda kureva nchiti hapana source pamaviri aya are memes, ari nzira, YouTube, kunyange or YouTube, social influences, kunyange ma-influences ari social, or comedians. kunyange vaya vanotaura We're zvinosekesa. talking about journalism. Tiri kutaura zvejournalism. Obviously, it's become a little bit more complex since then. Tinoziva kuti zvakava complicated We're in a kubva new koko. dispensation, Taakudispensation ritsva, which naturally has made that message need to be refined. rakaita kuti meseji iyoyo itsetsenurwe patsva. And we can see it's not entirely simple. Tinoona kuti hazvina kungoita nyore saizvozvo. But if we understand that we need to prophetically identify external events, Asi kana achinzwisa kuti tinofanira kutarisa ma-events ekunze zviri prophetic, we have to prophetically identify what those events even look like. tinofanira kutarisa neziso rechiprofita tichiona kuti ma-events vaya anofanira kunge achimbooneka So if sei. you're looking at something external like September 11, 2001, Kana uchitarisa chinhu chakaitika kunze sekunge September 11, 2001, before you can even take a methodology to that external event, usati watombounza methodology kuevent iyoyo, you have to understand what that external event even was, what happened. unofanira kunzwisa kuti external event iyoyo ndeyechii chakaitika. There's no point having good parable methodology Hapana donzvo rekunge uine parable methodology yakanaka if your idea of external events is rooted in some type of fantasy. kana ma-external events ako akarerekera kune zvinhu zvefantasy. So you would notice that last Sabbath, when we covered the history of May 2020 to August 2021, Muchaona kuti sabata rapfuura patakakavha history yaMay 2020 kusvikira August 2021, and we reviewed what I had taught through that time period, tichiongorora patsva zvandakadzidzisa munguva iyoyo yese, was probably about 90% history 90% yacho yaitova history, and 10% application. 10% iri application. How could we understand Adventism today Tinonzwisisa seiko chisavadha muzuva ranhasi without understanding the end of ancient Israel? tisina kunzwisisa kupera kweancient Israel? How can we understand the end of ancient Israel Tingagonzwisisa seiko kupera kweIsraeri yakare without understanding where they went wrong in the Alpha of ancient Israel? tisina kunzwisisa kuti vakatadza sei mukutanga kweIsraeri yakare? How can we understand their golden calf Tingagonzwisisa seiko chimhuru chavo chegoridhe if we don't understand pagan Egypt and their Apis bull? hatisinganzwisisi pagan Egypt nenhau dzeApis bull. How can we understand where Adventism imbibed Protestantism Kutogonzwisisa seiko pakamwa chisavadha nhau dzeprotestantism if we didn't understand Protestant history kana tisinganzwisisi nhoroondo and yeprotestantism where Protestantism went wrong? uye kuti vakarasika upapi?
how can we understand Protestantism's mess Kotokunzwisisa seiko kukanyanika kwakaitika Protestantism if we have a fairy tale idea about the Protestant Reformation? kana tiine fairy tale mupfungwa dzedu nenhau dzeProtestant Reformation. It's all connected. Zvese zvakarukana. By the time you get to the history of Christ, paunozosara usvika kunhoroondo yaKristu, like Ellen White, Paul could have said, Christ could have said, Ellen White, Paul aigona kuti, Kristu aigona we kuti, need to remember God's leading in our past history. tinofanira kurangarira kutungamirira kwakaita Mwari kunhoroondo yapfuura. And I would argue that part of that understanding is the history of ancient Israel. Ende ndinototi kunzwisisa ikoko kunotangira kunhoroondo yaIsraeri. And unlike modern Israel, tichisiyanisa neIsrael the history yanhasi, of ancient Israel is encoded in the Old Testament. nhoroondo yaIsraeri yekare yakanyorwa muOld Testament, Testament yekare. So if God recognizes the importance of us tracing our history, Saka kana Mwari vachinzwisisa kukosha for ancient kwekuronda Israel, He nhoroondo, put it all in writing. Israeri yekare vakazvinyora. We have nothing to fear except we forget how God has led us. Hatina chekutya kusara koga takanganwa kuti Mwari akatitungamira sei. When we look at the Old Testament, Patinotaurisa testamende yekare, is this just some pretty story of when God and humanity worked together? ingori here nyaya yakangonakanaka yekuti Mwari akashanda sei nevanhu? Or is this an ugly history of God leading a rebellious humanity? Kana kuti nhoroondo yakashata apo Mwari vaitungamirira munhu aiva I think we can rebellious. tend to read this Funga kuti tinowanzo kuverenga izvi and think that maybe God wants us to remember the pretty parts. tofunga kuti Mwari ada kuti tingoziva zvakanaka chete zvemubhaibheri. But these just aren't pretty parts of answered promises. Hazvisingori zvakanaka chete zvemhinduro dzeminamato yakapindura. If it's just the pretty parts, we would miss most of the story. Tikangoverenga zvakangonaka zvacho chete tinorasika panyaya yacho yese, And we would not learn our lessons. ende hatizodzidzi zvidzidzo zvatofanira kudzidza. So we have to remember not just the nice part of our history, Tofanira kurangarira kwete zvakanaka koga zvenhoroondo dzedu, but the parts that look ugly. asi tofanira kurangarira mapatsi aya akatoshata. When we look back and see the past correctly, Patinotarisa nhoroondo yekumashure tichiitarisa zvakanaka, it has massive implications on how we view present and what we expect for future. zvinouya zvorova kuti tinoona sei nhoroondo yedu yanhasi. So in the Old Testament, God gives us, I would suggest, an example of what this quote should mean. Munhoroondo yeOld Testament Mwari anotipa muenzaniso wekuti quotation iyi inofanira kurevei. Because John the Baptist could have pointed back and said, look how God led us. Nekuti Johani Mubhabhatidzi aigona kunongedzera kumashure kuti tarisai muone kuti Mwari akatitungamirira sei. And that history Munhoroondo was not just theirs, but also the history of paganism. Nhoroondo iyoyo yakanga isingori yavo, asi tinotarisa zvekare That nhoroondo intersected yepaganism and interacted with their history. yakasangana nehistory yavo. So if we are looking back at Adventism Kana tiri kutarisa kumashure tichitarisa chisavadha, and seeing how God has led and directed, tichiona kuti Mwari vakatitungamira sei through the ugly parts and the nice looking parts,
mukuburikidza nenzira dzakashata We also nedzakanaka. have to look at the external Tinofanirawo kutarisa zvekunze zvacho and how that has intersected and interacted with Adventism. kuti zvakafambidzana sei neadventism. History is so important. Nhoroondo yakakosha zvikuru. What the message has required is not just the methodology to unpack biblical and wider history, Asi chinodikanwa hakusi kungova nemethodology yekuziva zvakaitika mubhaibheri koga. but we needed a true history, remembrance of that history to begin with. Taifanira kuziva nhoroondo yezvokwadi kutanga. So it's not just present that the message of two streams of information applies to. Saka nhau yetu yenzizimbiri haingo apply kunhasi chete. It applies to the past. Inotoapplyawo kune nhoroondo dzekare. As an introduction to this camp meeting, Tichiintrodusa musangano uno, I want to touch on just a couple of things ndoda kubata pane zvinhu zvakati wandei that have been already covered multiple times, zvakatombotaurwawo kakawanda, but we will remind ourselves. asi tichazvirangaridza. I wanted to first remind us of the importance of history. Ndaida kutanga tatirangaridza kuti nhoroondo yakakosha sei. And that's why much of what we have covered over the last 18 months and before is just history. Ndiyo mhaka zvatakakavha mumamanzi 18 apfuura neakapfuura acho zvakanyanya ingori nhoroondo. And to prepare you that the vast majority of this camp meeting kuti tigadzirire musangano uno will just be 90% history, tichange tichinyanya kutarisa nezvenhoroondo, 10% application. 10% tichizongoapply yedu. Because especially as we go into the subjects that I want to tackle at this camp meeting, Nekuti tichinyanya kutarisa nhau dzandoda kuti tibatane nadzo musangano uno, the reason that there are so many differing views on these subjects mhaka koga paine miono yakasiyana-siyana panhau idzi, because people either completely ignore history vanhu havatotarisi nhoroondo, or they take their biases and they misinterpret history. kana kuti vanotora mabhayasi avo vobva vainterpreta zvisizvo. In 2018 came the Midnight Cry. 2018 Midnight Cry inouya. In 2019 came the increase of knowledge of the Sunday. 2019 tinova nekuwedzera ruzivo kweSunday Law. And where did that increase of knowledge start? Increase of knowledge yakatangira papi? Because a waymark is a point in time and a period of time. Nekuti waymark tinogona kutarisa iri point kana kuti iri chinguva. I would suggest that it began at the Brazil camp meeting. Ndinosuggesta kuti yakatanga kuBrazil camp meeting. April of 2019. Muna April 2019. I think it might have been March, but it was that time period. Unogona kunge yaivayo March asi ndo nguva iyoyo yandiri kureva. Meeting that we began to more forcefully tackle some things that opened up with the Midnight Cry. Kumusangano iwoyo takatanga kubata zvakanyanya zvinhu zvaikauya neMidnight Cry message. We looked at the Battle of Ipsus. Takatarisa hondo yeIpsus. We saw that Hillary Clinton should have won. Tikaona kuti Hillary Clinton waifanira kuwina. Which would have made a woman in the highest position on earth. Izvo zvaizoisa munhukadzi paposition yakakwiririsa For the munyika. first time in world history, the most powerful person on the planet would have been a woman. Kekutanga munhoroondo munhu aiva nesimba rakawanda aizoita mukadzi.
And we saw how that was stolen from her, takaona kuti zvakabiwa sei kubva kwaari, but it should have been hers. but zvaifanira kunge zviri zvake. We looked at 2015 women's ordination within Adventism. Takatarisa 2015 tikaona kuumbekwa kwemadzimai muchisavadha. And this develops over that increase of knowledge. Izvi zvakadhivhelopa munguva yekuwedzera ruzivo ikoko. Women should have been ordained. Madzimai vaifanira kunge vakaumbekwa. But the reason we were able to say that in August asi sei takazvitaura muna August is because in 2015 we looked at civil marriage. Nhau yekuti na 2015 takatarisa nyaya dzecivil marriage. And realized that the allowance for gay civil marriage in 2015 was correct. Tikaongorora tikaona kuti kutenderwa kwekubatanidzwa kwemagei kwanga kuri correct na 2015. So 2015 gay marriage correct. Saka 2015 kubatanidzwa kwevari gay 2015 Adventism. 2015 chisavadha. Women's ordination should have taken place. Kuumbekwa kwemadzimai kwakafanira kuitika. It was blocked by the socially conservative faction of the Adventist conference. Zvakablokwa nevanga vari conservatism muchisavadha imomo. And not as much publicly, but certainly privately. Zvisina kunyanyoitika mupublic asi zvakaitika muchimwande. We began to discuss and teach the compare and contrast between the king of the north and the king of the south. Takatanga kuongorora tichifananidza nekusiyanisa mambo ekumusoro nemambo ekuzasi. And recognize them as polar opposites. Tikavaona kuti ma-polar opposites. So by the time we get to August of 2019, Patinozosvika kuna August 2019, what has really come to establish that message chakauya kuzosimbisa message iyoyi is the study of Eden to Eden. Chidzidzo cheEden kusvika Eden. And the compare and the contrast between racism and sexism. Nekufananidza nekusiyanisa nhau dzerusarura ganda Now I'm nerusarura drawing it differently madzimai. today. Nhasi ndichaitara zvakati siyanei. I'm putting both issues on this top line. Ndichaisa maissues maviri pamutsara wepamusoro uyu. I'll save this to remind us of time spans. Iri pazasi ndichazotirangaridza nematime spans. Gender, Eve. Nhau dzegender naEve. Issue number 1. Nhau yedu yekutanga. Race, Ham, and Canaan. Rusarura ganda pana Ham na Canaan. At that stage, it was issue number 2, but we've added since then. Ipapo yakanga ichiri yechipiri asi takazoona kuti yechitatu. And since then, we have compared and contrasted these two issues, two curses on Eve and on Ham. Takafananidza nekusiyanisa macases maviri aya, yaEve neyaHam. We showed how the issue of slavery was institutionalized after Ham as a result of that curse. Takaratidza kuti nhau dzeslavery dzakaitwa institutionalized. Not really, as just to clarify, a curse is a prophetic statement. Case kana chituko istatement yechiprofita. God is not decreeing it, it's a prophetic statement of the inevitable results of what just took place. Mwari havasi kuzviisa semutemo asi ingori result yechiprofita yezvinhu zvanga zvaitika hazvo.
but we've covered that in past presentations. asi takazvitarisa mumapresentation akapfuura. This is ancient Israel. Iyi nhoroondo yeIsraeri yekare. This is modern Israel. Iyowo ndeyeIsraeri yanhasi. We have Alpha and Omega, Tine kutanga nemagumo, beginning and the end. kutanga nemagumo. Down here we looked at taking the subject of race. Takazotarisa tichibata nhau dzerusaro raganda. We saw over here the example of Abraham, Tikapa muenzaniso waAbraham, a slave owner. aiva nemaslaves ake. We come to Leviticus and Deuteronomy. Takasvika kuna Leviticus naDeuteronomy. When we look at Leviticus, Patinotarisa Leviticus, the establishment of the ancient glorious land, ancient glorious land yekare ichiestablishwa. especially Leviticus 25, Nyanya Leviticus 25. 35 to 46. Ndima ya35 kusvika 46. Leviticus 25, 35 to 46. Leviticus 25, ndima ya35 kusvika 46. The first portion discusses how to treat your Israelite brothers when they go into poverty. Kwekutanga kunotaura kuti unotarisa sei hama dzako dzechiIsraeri pavanoenda muslavery. But then, really from verses 43 to 45, Asi tikatarisa 43 kusvikira 46. it introduces and then discusses how you are to enslave the people around you. Inokudzidzisa kuti unoita sei vanhu vakakutenderedza nhapwa. And rule over them with rigor. Uye unovatonga sei. So the institutionalization of slavery at the beginning of ancient Israel. Saka kuinstitutionalizwa kwakaitwa slavery mukutanga kweIsraeri yekare. And then Deuteronomy 22:5, we all know. Deuteronomy 22:5 tinoiziva tose. The woman shall not wear that which pertaineth unto a man. Mukadzi haangapfeki icho chinoreva mudzimai, chinomirira. Neither shall a man put on a woman's garment. Uye murume haangapfeki nguo dzemukadzi. For all that do so are an abomination. Avo vose vanoita izvozvo vanova chituko. Sounds like strong words to be called an abomination. Mashoko makukutu kudaidzwa chinzi chituko. But with the compare and the contrast, Asi tikafananidza nekusiyanisa, from 2019 kubva muna 2019 through to when Elder Parminda pulled this text apart in Uganda of 2020. kusvikira muna 2020 kuUganda apo Elder Parminda vakachitarisisa vakapatsanura vhesi irori. It was broken down and understood. Rakatsemurwa nepakati rikanzwisisika. The original context of this verse is not clothes. Context yekutanga yevhesi irori As we've said many haisiyi times, they all wore the same thing. sezvatakataura kazhinji kuti vaipfeka zvinhu zvakangofanana. It's an issue of gender roles. Inhau yemabasa. That they are not to break down gender roles. Kuti vaisafana kutsemura nepakati mabasa egender. We look into here and we see Solomon. Katarisa ipapo tunoona Solomon. Slavery. Nhau dzeslavery. I think everyone knows his position with women. Tinoziva kuti munhu wese anoziva position yake nemadzimai. Changes in their Omega history. Pakava nekushanduka munhoroondo yavo yekupedzisira. Under Leviticus, Israelites and non-Israelites were to be treated very differently.
tiri pamaLeviticus, vanhu vekuIsraeri nevasiri vekuIsraeri vaifanira kubatwa zvakasiyana. That all changes under the immediate history when they all get treated the same. Zvinozochinja munhoroondo yavo yekupedzisira pavanotanga kubatwa zvakafanana. Only men went into covenant. Varume chete ndo vaipinda mumacovenants. Now there's no Jew, nor Greek, male nor female. Asi apo hapasina muJudha kana muGiriki kana murume kana mukadzi. When it comes to a very narrow definition. Kana tasvika padefinition iri naro, there was no gender. pakanga pasina nhau dzegender. Liberal Adventists try and use that text to dismantle a lot of things today. Masavadha vari liberal vanoda kuedza kushandisa ndima iyoyo kudhiridza zvinhu They use zvakawanda. that text and say, see, there was no headship after this. Vanoti onai kwanga kusina zveheadship. There clearly was. Kwakanga kuinayo headship. That text is covering a very narrow aspect of where of male and female. Ndima iyoyo inobata zvishoma shoma panhau dzemadzimai nevarume. You go to Ephesians 5 and 6. Takaenda pana vaEfeso 5 na6. You see both slavery and headship reinforced. Toona nhau dzeslavery nedzeheadship zvichisimbiswa zvekare. I think that's 6 and 7. I'll have to check later. Ndofunga i6 na7 ndichafanira kutarisa patsva. Someone can correct me in the chat if I'm wrong. Munhu anogona kundigadzirisa muchat. So we have these sins. Saka tine zvitema izvozvi. And since then we've added Cain. Kubva ipapo takazowedzerawo Cain. Issue number 2. Inova nyaya yechipiri. Worship. Yekunamata. And these, here where humanity became so messed up. Apo humanity payakakanyika zvikuru. Is what God is going to bend his efforts to correct. Ndo apo Mwari pavanozama kuedza kuisa effort yavo kugadzirisa. In the history of the time of the end. Munhoroondo yenguva yekupedzisira. Now we're going to work our way through. Takutarisa tichivaka nzira yedu. Backwards. Tichidzokera mumashure. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Tati 3, 2, 1. Tichidzokera mumashure. Racism, Millerite history. Tinotanga nenhau dzerusarura ganda muMillerite history. Worship, 1888 history. Nhau dzekunamata muna 1888. Gender and patriarchy, our history. Nhau dzegender nepatriarchy munhoroondo yedu. Violence. Ham, Cain, Eve. Ham, Cain na Eve. Much of what we've understood about gender comes from the compare and contrast. Zvakawanda zvatakanzwisisa nenhau dzegender zvinouya mukufananidza nekusiyanisa uku. From comparing number 1 and number 3. Tichifananidza number 1 nenumber 3. If you're going to treat them the same, kana uchida kuzvitrita zvakafanana, and you want to ignore Leviticus 25, woda kumboignore iwe Leviticus 25, you're going to have to seriously consider your position on Deuteronomy 22. uchafanira kunyatsoongorora position yako panhau dzaDeuteronomy 22. And then if you're going to take all of those, thus saith the Lord, ukatarisa ndima dzese uchitarisa all of those examples of the friends of God like Abraham,
maexamples ese eshamwari dzamwari dzakaita kunge Abraham. And Ellen White, without explanation or shame, throws it all away in the 1850s and 60s. naEllen White pasina tsanangudzo munhoroondo dza1850s. And that is what we have been combing through when it comes to gender in our history. Zvatanga tiri kuonawo kana takutarisa nhau dzegender munhoroondo yedu. And also understanding that we still hold to worship tichitarisawo kuti tinoramba takabatirira nhau dzekunamata. the fight over worship and discarding of the Sabbath that began with Cain. Kurwisana panhau dzekunamata dzakatanga nenyaya yesabata panyaya yaCain. I just want to add a little bit of historical context. Ndoda kuwedzerawo muchidimbu historical context. We've also, in the last 18 months, mumwedzi 18 yapfuura, reminded ourselves about what time periods this history is covering. takazvirangaridzawo kuti period iyo iri kukavha nhoroondo ipi. From creation to Moses. Kubva pakusikwa kwenyika kusvika kuna Moses. Without being precise, this is a history of 2,500 years. Tisinganyatso kudondana hedu tinoestimata 2,500 years. And it takes until the time of Moses zvinongosvika panguva yaMoses for written language to develop. Kuti language yekunyorwa ideveloped. For scripture to develop. Kuti magwaro adevelop. Then we have Babylon. Tobva tasvika panhoroondo yeBhabhironi. History of John and Christ. Tosvikawo panhoroondo yaJohn naKristu. Roads, world peace and shipping. Pakava nemaroads nekufamba kwezvikepe. Roads, world peace and shipping. Nzira dzakagadzirwa nekufamba kwezvikepe uye nepeace munyika. Protestant Reformation. Tosvikawo paProtestant Reformation. Printing press. Takaona pachigadzirwa printing press. Millerite history. Munhoroondo yemaMillerites. Rail, telegraph. Pakawo nezvenjanji nenhau dzetelegraph. Tichisvikawo pana 1888. World Wide Web. Tozouya munhoroondo yedu pane World Wide Web. So we also traced how when you come to these particularly key reformatory movements, Takarondawo tichiona kuti pamareformatory movements aya edu, there is always an external development that allows that light to be shared. Poga poga panoita development iri external inotendera kuti chiedza chifambire mberi. One point that I wanted to make more than any other when covering these time spans Point yandoda kutaura patinenge tichitaura nematime spans iwaya was to see how hard the work is for God ndekuona kuti zvakaoma sei tichitarisa nemuono wekuna to undo what these three sins introduced. Kuti tibvise zvakaintroducwa nezvitema zvitatu izvozvi. Because I think we have this idea. Nekuti ndofunga kuti tine mufungo Adventism has this idea. Masaradha vane mufungo uyu. That society was really good.
nokuti zvinhu zvazvakanaka chaizvo That musociety. God's people were really good, Vanhu vaMwari vakanga vakanaka chaizvo, and now it's all downhill. asi zvinezvi zvazoshata chaizvo. And when it can't get any worse, Christ will come back. Kana zvazoshatisisa, Jesu unobva adzoka. I would argue against that. Ini ndinoagiwa My against izvozvo. argument, Argument which I won't go into make now, handisi kuzopinda mairi izvezvi, is that Adam and Eve were created without knowing much at all. ndeyekuti Adamu naEvha vakasikwa vasinganyanyi kuziva zvinhu zvakanyanyowanda. They didn't even know how to garden. Aisatomboziva zvakawanda. And still without a thorough understanding of the character of God, Vasina kunzwisisa zvakanaka karakta yaMwari. they sin and the relationship is broken. Vanotadza relationship yokurwa nepakati. The very first children kill each other. Vana vavo vekutanga vanotourayana. Without a constitution, without restraint. Kwakusina constitution, kwakusina kana restraint. It's survival of the fittest. Anga akasimba ndiye airarama. It gets so bad. Tinoshata zvakanyanya zvakadaro. God doesn't see a way out of it without a flood. Mass destruction. Mwari anobva aunza flood. And this is 6,000 years of progress in education. Makore 6,000 ekufambira pamberi nekudzidza. Just as we've learned how to communicate. Sekudzidzira kwatakaita kutaurirana. To invent. Kugadzira zvinhu. Which I would suggest we were always intended to do. Ndinosazita kuti takangorerekera kugadzira zvinhu. So it is also 6,000 years of progression. Tinoonawo dziri 6,000 years dzekufambira mberi. In understanding the character of God. Mukunzwisisawo hunhu hwaMwari. Which is why we get to here. Ndo mhaka patinozosvika apo. And Jesus is saying, Jesu achitaura achiti, why are you stoning people? Ko muri kutemerei vanhu nematombo? You were meant to progress. Maifana kufambira mberi. But we have to follow rules. Asi tofana kutevedza marules. To know what that progression was meant to be. Kuti tizive kuti progression iyo yaifana kunge yasvika papi. So these are the points that have been particularly laid out since 2018. Aya ndo mapoints atakaisa kubva muna 2018. 2019, especially March to August. 2019, nyanya kuna March kusvikira muna August. And 2020, especially since May. Uye 2020, nyanya kubva muna May. With, of course, points in between, Elder Parminder's explanation of Deuteronomy 22, etc. Tichizotarisawo kutsanangudza kwaita Elder Parminder nhau yaDeuteronomy 22. In understanding not just Adventism, Mukunzwisisa kwete chete but Protestantism asi nhau yemaProtestants has a profound impact on how we see present and future. Kune impact mukuona kwedu zuva ranhasi nezviri pamberi But kwedu. not just that history. Kwete nhoroondo iyoyo chete. We need to correctly understand ancient Israel. Tofana kunyatsonzwisisa Israeri yekare. But also the external nations that dominated this biblical history. Uyewo nations ekunze anotonga history iyoyi. So what powers do you have over here? Masimba api kwatinawo panguva iyoyi? What are the superpowers? Masuperpowers atinawo ipapo ndeapi? I want to start with Assyria. Ndinotanga neAssyria. Really Mesopotamia.
kumesopotamia. It's not, this is not drawn to scale. Handisi kunyatsokuzvienzanisa. So I'm not going to be able to make it fit. Saka handisi kuzoita kuti zvikwane pabhodhi papo. We'd end up giving Greece about a centimeter. Tichapa Greece kasentimeter. Assyria, Mesopotamia. Tine Assyria inova Mesopotamia. Sorry, I will redo. Assyria, Mesopotamia. Assyria kana kuti Mesopotamia. Egypt. Toti Ijipita. Babylon. Babyloni. Greece. Greece. Rome. Rome. This is when the Old Testament started to be written, and this was when it was completed. Apo pakatanga kunyorwa testamende yekare ende tizono So at least for the writing of those books. Mukunyorwa kwemabhuku iwayo. These are the external superpowers Tiri kuona masuperpowers ekunze that encompassed and interacted with God's people. Akanga akapoteredza uye akainteracta nevanhu vaMwari. So we're going to go into their history at this camp. Tichapinda munhoroondo yavo pacamp meeting They iyi. wanted us to have some type of visualization. Taida kuti tive nekamuono. Because just like we had to understand Protestant history to understand modern Adventism, Sekunzwisisa kwataifanira kuita nhoroondo yeprotestantism kuti tinzwisise adventism. we have to understand paganism as well. Tinofanira kunzwisisa nhoroondo yepaganism zvekare. Understand not just ancient Israel, but modern. Kutongonzwisisa Israeri yekare asi Israeri yanhasi. There's one other reminder I wanted to put in place. Pane kumwe kurangaridza kwandoda kuisa panzvimbo. At the introduction. Muintroduction yedu. Where are we on the reform line? Reform line tiri papiko. This is 1989. No, 1989. 9/11. 9/11. 2014, 2019, 2021. 2014, 2019, 2021. It's easiest to understand the end of modern Israel by God. Zviri nyore kunzwisisa kupera kwamodern Israel. Okay. Sorry for that, my internet. Chinorombo neInternet. We're going to from modern Tichibva kumodern
Remind ourselves of what the ancient can tell us about where we're at. Todzokera kune vekare kuti vanotudza chii. The work of John, Elder Jeff, Mabasa aJohn, Elder Jeff, baptism, ubhabhatidzo, wilderness, wilderness, first temple cleansing, kuklinwa kwetempo kwokutanga, change in leadership, kuchinja mutungamiri, Christ, Kristu, parables, maparable, triumphal entry, the midnight cry, triumphal entry, midnight cry, the pain of the cross, beginning of time of trouble, kuchinjikwa, kutanga kwenguva yekutambudzika, time of trouble and harvest for the disciples. nguva yekutambudzika uye go remadisciples. And we've been warning people for some time Ngatiri kupa warning kuvanhu kwechinguvana what this line warns you about kuti laini irori rinotiudza nezvei. is that when you get to here, Kuti ukasvika panguva yeharvest iyo, Pentecost, ukasvika papentecost, the end of ancient Israel tells you that as a priest, kupera kweancient Israel kunokuudza kuti semupriest you still don't know the implications of the message. hausati wakuziva maimplications emeseji iyoyo, You still don't know the implications of this. hausati wakuziva maimplications ezvinhu zvakaitika kare. 2018 and parable teaching. 2018 nekudzidziswa kwemaparable. And under the midnight cry of the harvest, Tiri pasi pemidnight cry neharvest. I don't want to use the word midnight cry, that's specific. Sida kushandisa izwi rekuti midnight cry riri specific. Under the formalization of the harvest, Tiri pasi pekuformalizwa kwegoho redu. finally, what was laid out here is understood in its completeness. Zvakanga zvadzidziswa kumashure zvinonzwisiswa mukuzara kwazvo. So there's three things to this history that we need to remember. Kune zvinhu zvitatu kuno rwendo izvi zvatinofanira kurangarira. 1, Chekutanga, at Pentecost, papentecost, disciples finally understand. madisciples vanozova nekunzwisisa. 2, Chechipiri, the theme of this history dingindira norwendo for us kwatiri. is gender. Now it's a gender. The test for God's people when it comes to race was here. Kutestwa kwevana vaMwari panhau dzerusaro rwaganda dzakanga dziri kuna The test for Millerite God's test. people when it comes to the Sabbath was here. Kutestwa kwevana vaMwari panhau dzekuchengetwa kwesabata dzaiva mu1888 history. While we are still expected to hold to our lessons learnt here and here, Tichitarisirwa kubatirira pazvidzidzo zvatakadzidza munhoroondo idzodzi. the great final test that comes to God's people is gender. Test huru inouya kuvana vaMwari inhau dzegender. So this history is all about gender. Saka nhoroondo inoi ndegender. When we take Christ as a priest, Patinotora Kristu semuprista, then we understand 30 years, tinonzwisisa makore 30. but he doesn't go to work at the end of 30 years Haaendi kunoshanda panopera makore because he's 30 not ready. kuti haasati aredi. He has to be tested, trained Anofanira kutestwa odzidziswa by the experience of the wilderness. neexperience yemugwenga, Then he needs Cana. ozoenda paCana. So we know the formalization of this message
saka tinoziva kuti paformalization yemeseji ino is the subject of gender inhau dzegender combined with the subject of marriage. takabatanidza nenhau dzemarriage. And one final point. Point yekupedzisira. This was laid out in Portugal 2020. Izvi zvakatsanangurwa kuPortugal 2020. I think I may have covered it before, but it was by far done in most detail in Portugal. Ndogona kunge ndakazvitaura before asi zvakanyanya kutaurwa zvakadzika kuPortugal. To prepare God's people for 1989. Kuti tigadzirire vana vaMwari kubva 1989. There were 3 external movements. Pakanga paine mamovements ekunze matatu. And this was a preparation not just for Israel, Kwanga kuri kugadzirwa kwete kweIsrael chete, but for what was about to happen across the entire world. Asi kwezvaizoitika pasi tenderere. The first of these was the civil rights movement. Yekutanga yakanga iri civil rights movement. We've covered that and the subject of racism at great detail. Takazvibata tichitarisa nhau dzerusarura ganda zvakanyanya. The second Yechipiri was second wave feminism. yaiva second wave feminism. We have covered that in great detail, but by no means comprehensively. Takazvibata zvakanyanya. We won't stop talking about this subject until the second advent. Hatizombomiri kutaura nenhau iyoyo kusvikira kudzoka kwaJesu And kwechipiri. then you're going to have to go and talk to Abraham. Uye tozoenda kunotaura naAbraham. He'll get to heaven and have no idea what's going. Vanhu vachasvika kudenga vasingazivi kuti chii chiri kuitika. And the third Movement yechitatu Stonewall, ndeye Stonewall. that began in 1969 Katanga muna 1969 at the Stonewall Inn panzvimbo yeStonewall Inn June 28, June 28, so around the month of June, kumwedzi yaanaJuni iyoyi, to fight for LGBTQ rights. vachitanga kurwira marights eLGBTQ. Mostly the rights around, civil rights around homosexuality. Nyanya macivil rights akatenderedza homosexuality. So we know that pre-1989, Tatoziva kuti tisati tasvika pana 1989 these 3 movements led to the events of this history. mamovement matatu iwaya akatisvitsa kumaevents ehistory ya1989, Especially second wave feminism and Stonewall. nyanya second wave feminism neStonewall. And all the fights that have occurred since, especially 1989, over gender. Makakatanwa ese akaitika kubva 1989 zvichitarisa nenhau dzegender. So the third point, Point yechitatu, that when we come to this formalization, patinosvika paformalization we need to look at Stonewall. tofanira kutarisa nhau yeStonewall. I mean that as a symbol. Ndinoireva ndichitaura sesymbol. I mean everything that surrounds LGBTQ rights. Ndinotaura nezvese zvakatenderedza marights eLGBTQ. Some elements of this have already been taught in this movement, but not comprehensively. Elements eizvozvi akatotanga kudzidziswa movement ino but kwete zvakadzikadzika. We've never formally tackled point number 3. Hatisati anyatsokudzika nepoint yechitatu. So I already essentially said this
back in Portugal last year. Saka tichidzokera kuPortugal gore rapfuura ndakatozvitaura izvozvo. I repeated this, I think it was October 10, 2020. Ndakazvidzokorora ndofunga musi waOctober 10, 2020 in a presentation for the French world. Presentation yanga yakanangana neFrench world. But the formalization of the message of the harvest Kuti formalization yemessage yeharvest had to be an understanding of the message that was already here. Kwaifana kunzwisiswa kwemessage yakatodzidziswa kudhara. Because there's no new message. Nekuti hapana message itsva. We're understanding the implications of this. Tikunzwisisa maimplications ezvatakadzidza. It had to relate to gender. Zvaifana kudondana nenhau dzegender. Because this is all the lead up to the Sunday law. Nekuti izvi ndo zvinotisvitsa kuSunday law. And Cana, it had to be about marriage. Cana yaifana kuita nechekuita nemarriage. And I made the claim it would also address LGBTQ. Ndobva ndataura kuti inotaurawo nezveLGBTQ. Homosexuality and the fight for gay marriage. Homosexuality nekurwira nhau dzekuroorana kwavo. That shouldn't surprise you because back in 2019, hazvifani kutishamisa nekuti tichidzokera muna 2019 we were already tackling the subject of gay marriage in 2015. takanga takutobata nhau dzekuroorana kwemagay mu2015. And the connection between that 2015 external ruling kubatana kwazvo kwe2015 ruling yakaitika kunze and its internal twin women's ordination. tichitarisa mutwins wayo mukati wekuodhenwa kwemadzimai. Because both subjects center on how we understand gender. Nekuti nhau mbiri idzi dzinotenderera pakuti tinonzwisisa sei nyaya dzegender. I would like to make one last point as introduction. Toda kuisa point yekupedzisira seintroduction. For the rest of this camp meeting, we're going to be covering history. Mucamp meeting yese iyi tichange tichitevedza nhoroondo. First of all, threading the waymarks of our movement. Chekutanga tichithreadha mawaymarks emovement yedu. With the theme of gay marriage. Tiine dingindira rekuroorana. When we're done with that 32 years of history, kana tapedza 32 years dzenhoroondo idzodzi, we're going to go into paganism. Tichapinda munhau dzepaganism. With the same theme, address Assyria, Egypt, Babylon, Greece, and Rome. Tiine theme donzvo rakafanana iro toadressa Assyria, Egypt, Babylon, Greece, ne Rome. It's been 3 years since we had the increase of knowledge. Makore matatu zvatakapiwa kuwedzera kweruzivo. 3 years since the Midnight Cry. Makore matatu kubva paMidnight Cry 2018. 2018. And what we taught there was 2 streams of information. Chatakadzidza ipapo inzizi mbiri dzeinformation. So there's one thing that I won't be teaching at this camp meeting. Nechinhu chimwe chete chandinenge ndisingadzidzisi pamusangano uno. Even though I know many people will have questions about it still. Kunyange ndichiziva kuti vazhinji vanenge vaine mibvunzo maererano nazvo. As I discussed homosexuality, pandaitaura nezvehomosexuality, I will not be going into the psychology or what makes someone homosexual. handisi kuzopinda mune zvepsychology kana kuti munhu chii chinoita kuti munhu ave homosexual. I'm hoping that everyone in the movement has come to the same place that the leadership has. Ndinova nechishuwa chekuti munhu wese ane kunzwisisa kunoita leadership. That we understand that homosexuality is not a mental illness. Tinoziva kuti nhau dzehomosexuality hakuzi kupenga. It's not an issue of hormones.
haisi nhau yemahormones. It's not a choice. Hakusi kusarudza. Instead, just like many people are born heterosexual, Asi sekuzvarwa kunongoti vanhu vazhinji vari heterosexual, some people are born homosexual. vamwe vanozvarwawo vari homosexual. The problem is people who don't like that or don't agree with that Dambudziko nderekuti vanhu vasingazvifariri, vasingatenderani nazvo, may require some evidence. vanodawo evidence. And that's what I won't be giving at this camp meeting. Ini handisi kuzopa evidence pacamp meeting inei. I'll be assuming we've all just come to the same place. Ndichingoasvima kuti tese taakuzvinzwisisa. Of understanding it's not a choice. Ndinonzwisisa kuti haisi sarudzo. When people say, prove it, Vanhu pavanoti zvipuruvhei, it does get a little difficult. Zvinobva zvati goshei. Because when someone says to me, prove that the psychology, the physical nature of homosexuality, Munhu anonditi pruva kuti physical nature yehomosexuality. my answer is, prove to me what makes someone heterosexual. Ndinongomupindura ndoti ini ndipuruvhirewo kuti chii chinoita kuti munhu ave heterosexual. And no one can. Hapana anogona kuzvipindura. There's no gene being located that makes you attracted to someone of the opposite sex. Hapana jini rakaongororwa rinoita kuti uve attracted kune munhu weopposite People have sex. talked before about the gendered brain. Vanhu vakambodzidzisa nezvepfungwa dziri gendered. And the one thing more amazing than the information we now have about how the human brain works Chinonyanya kutoshamisa pane information yatiinayo yekuti pfungwa dzinoshanda sei. even more amazing is how much in the past it has been misunderstood. Chinotonyanya shamisa ndechekuti munguva yapfuura zvasinganzwisiswi. How twisted and manipulated that science has been for generations. Zvakashonyororwa zvikamanipulata chidzidzo chesainzi iyoyo kwemageneration akawanda apfuura. There's still so much that people don't understand. Kune zvizhinji izvo vanhu vasati vakunzwisisa. And while I might not be going into this camp meeting to prove what makes someone homosexual, Ndisingapinde hangu mukemeeting inoe ndichiprova kuti munhu anoita homosexual sei. if someone has questions on that Kana paine ane mibvunzo nezvazvo, and they want an answer from science, vachida mhinduro kubva kusainzi, they need to go to science and proves what makes someone heterosexual. unofanira kuenda kusainzi woprova kuti ko munhu anoita heterosexual zvadii. Without that, you have no compare and contrast. Usina izvozvo hauna kufananidza nekusiyanisa. I have no idea how people fall in love. Handinyatsonzwisisa kuti vanhu vanodanana sei. What science makes people fall head over heels? Sainzi ipi inoita kuti vanhu vadanane Or causes physical attraction? kana kuti inoita kuti pave neattraction iri physical. Even disconnected from homosexuality, Kunyange tisiri kutarisa nenhau dzehomosexuality, just between heterosexual people, pakati pevanhu vari heterosexual ivavo there's a lot we don't understand. kune zvizhinji zvatisinganzwisisi. But what the majority of the scientific community Asi ruzhinji rwecommunity yesainzi, those who do know what they're talking about today, avanoziva zvava kutaura nezvazvo muzuva ranhasi, the vast majority all acknowledge that homosexuality is not some type of choice.
vazhinji vese vanoacknowledge kuti homosexuality hakuzi kuda. And we're going to be discussing homosexuality at this camp meeting from that perspective. Atinge tichitaura nhau dzehomosexuality neperspective iyoyo. Going to start covering history when we come back for my next presentation. Patichadzoka mupresentation indi yechipiri tichatanga kubata nhoroondo. But before we got to that, I wanted to review. Asi tisati tasvika ipapo ndachida kuti To review. understand where we are on the reform line, Kunzwisisa kuti tiri papi pareform line. you'll understand why we need to discuss this topic. Unozonzwisisa kuti sei tichifanira kutaura nezve topic Especially iyo, as we understand its relation to gender. kunyanya tichinzwisisa kuti ine relationship ipi nenyaya dzegender. You kneel with me up, close in prayer. Ngatifugamei munhu. Dear Lord, thank you for how you have led us in our past history. Even the ugly parts, how you did not give up on your people. And even in these, how you continue to educate us. I pray for your presence at this camp meeting, in the heart and mind of every member, to convict, that we might be committed to this message and understand the glory of your character. I pray this in Jesus' name. Amen. Thank you, Elder Tess.